mhando pamusoro Comrade President, pamusoro amai First Lady amai Akusiria Mnangagwa Samanyanga maudzwa kare na political commissar kuti avangova chete mai venyika asi nekumusangano variko kumusangano kwavakasenzera vakadzikana vakazoti chimborega yanimbosiya zvekugovernment izvo vakanga vari MP ndongokonzerera nekumusangano nekumhanya tichitenderera nyika yose ndichiona kuti vanotambura vana namai vadzi kumbofamba sei uko kumaruva kwakasaririra kwakaita wani kuti vagozopota vachiti hei Shumba Murambwe kwanaenda uko vanenge vatara kuna His Excellency hakuna kumira zvakanaka. Aiwa tinotenda maudzwa kare kuti imember yeCentral Committee ndiwo Deputy Member of the Foreign Bureau for Environment and Tourism. Tinotenda mai nhasi maperekedza baba, tinozvikudza, tinozvipembedza. Pamusoro Vice President na National Chairman wetu members of Politburo mose muri pano nhengo dzemusangano mumalevo akasiyana kubva pavillage pasel kusvika kuprovince. Member dzose dzeCentral Committee dziripo pano ndinoda kukwazisai ndichiti maita madadisa candidate yedu Vashumba Murambwe ndivo vatakaisa panyanga vatiri kungoti idi handiti mavanzwa apo. Saka ndaona maoko akasimuka pano ndafara. Ngachibva angoramba akangodaro akasunga akaita chibhakera auramba akangobata akadaro penzura tozokupfekera kuti yobva yazokonoti tsepete kana wasvika musi wa 30 July. Tinowirirana kam ndisingadi kupedza nguva yedu ndasumuka pano kuti ndiite chinhu chimwe chete chekuzivisa Mashonaland West kuti President Emmerson Dambudzo Mnangagwa candidate yedu ye 2018 30 July zvakambofamba sei, rwendo rwavo vakambofamba sei, ndichari kudimbura kuti gwi nekuti ivo mwedzi warwo kana vakaenda vatava panguva yakakwana vataura zvavanoda vanogona kuzokutaurirai zvimwe. Vazvarwa kwamapanzure kumba yekwava Mnangagwa kuzvishavanduko gore ra 1942 musi wa 15 September. Asi vachingoberekwa hazvina kutora nguva pakabva pauya guramiswe yaiitwa nevarungu yekudimbura-miswe kunzi munhu ngasarire nemombe 3 kana kuti munhu ngasarire nemombe 5 nekuti mungazokuvadza environment inova ndokwaana comrade kwaana chairman wedu comrade Upa. Asi apa zvaiitirwa kuti varungu vabate nekutora mombe dzedu asina kudzibhadhara. Ipapo zvadaro pahondo yeguramuswe baba wapresident wedu vakanga vari munhu akanga akakwana erevolutionary pachezvake vakati kochemberei yamakutorera mombe 3 kuti isare nemombe 3 munoti zvinofamba sei? Ivo pamwe chete nevamwe shamwari dzavo vakakurunura
vhiri Land Rover chaifamba na Land Development Officer ndokunoriviga mukombo uyo wachizouya LDO uya kudediko mota yangu vhiri raenda kupi zvikanda nditiwo wati munhu anokwanisa kurima nemombe 3 saka kana achirima nemombe 3 yofamba nemota yako ine mavhiri 3 pamberi na iti mutangagwa iti pasi nemhando. Saka ndiri kutaura kuti muone kuti rungano rwemukuru wedu rwakatangira kupi. Ipapo pakabva varungu vaita kutsamwa kwakapfurikidza ndokuziva kuti ndiva mafidhi vamunangagwa ndodaiwe zita ravo mafidhi. Zvikanziwe pano handichakuda ndokusumudzwa kwakaitwa ndobva vaenda vasingadi kunoendeswa kuZambia yakanga ichinzi Northern Rhodesia. Vanenge vati kurei pano vanoziva kuti haigone federation yeNyasaland, Northern Rhodesia neSouthern Rhodesia yava Zambia manje ndoyanzi Northern Rhodesia. Kanchenda iko vakanga vangoenda chikoro zvishoma asi vakazonopedzera chikoro vakuZambia. Imwe nefunga makavona vachivaka vari kwamarange uko zvinhu zvavakaita vari kuchikoro. Saka vakaenda kuneka tertiary education yavo vachida kuti ivo vapinde pachikoro chakanga chanzi ichi ndichinopindwa chete nevava vanenge vakaenda kusekendari. Asi vakabuda vari number 1 vakapinda ipapo. Hazvina kutora nguva vakanga vapinda kumovement yemayouth league vechidiki ndokujoina UNIP yanzi United National Independence Party yavakaunda Dr. David Kenneth Kaunda ndovakanga vaende National Independence Party UNIP. Vaita izvozvo vadzingwa pachikoro vakaenda kuRusaka yaive 1960. But by 1961 vakanga va Secretary General yeUNIP muRusaka. Saka munoona kuti vakanga vakangwariwa swei. 62 vawiri dzawanda musarurwa anova mwana wokuno kuMashonaland West handiti ndo vakauya vakati aiwazve naiwe mujaya uyu vakanga vari mayuthi semi wamwe vakagara pamberi apo zvikanzi uya kwedu tatanga chimurenga chakakura havana mbotora nguva ndobva vajoina ZAPU nokuti ndo musangano wakanga uriko 1962. Vapinda ipapa havana kutora nguva vamhazi shumba yeChirumanzi vakauya zvikanzi tiri kuda vanhu vanoenda kutraining vakatorwa ipapo vakaenda kuMbeya. Nguva iyoyo vakasumuka ipapo vakanga vana James Chikerema, Clement Muchachi, Danha, Dumiso Dabengwa. Mandiva mukuona tinotora mazita munaziya kai Chikerema akanga ari wekunoku. Vakasvika paMbeya 62 vachiita kamba yekutanga yeZAPU. Ipapo vakazosumuka muTanzania wamwe yakanga ichanzi Tanganyika, now ya United Republic of Tanzania. Vakazosumuka ipapo voenda kuDar es Salaam kuBhagamoyo vasati vasvika kuBhagamoyo tochingopfuura yange Dar es Salaam straight. Vapinda muDar es Salaam vakaenda kuEgypt kuHeliopolis camp uko vakanotrainwa. Ipapo vakanga vachakawanda vari kuma 13 musangano weZAPU uchibva wadambuka nepakati 11 ndobva vatenda kuZANU 2 ndobva vasara kuZAPU.
Saka kwakatumwa vaBruno, handi munovaziva Bruno? Muchiri kuvaziva? VaBruno munovaziva? Vamusika ndodaiti Mudhara Bruno. Ndovakatumwa zvikanzi dai munogadzirisa twakomana tukaita musikanzwa. Ipapo vamakombo vaibva vari kuChina ndokunzi haiwa pfuurainde koko muchigadzirisa vana mutore vana vauye kuDar es Salaam. Vakaenda vari 11. 6 vakati hai zvatinazvikwanisa izvi isi topetuke kanye kuratodzokera kumusha. Hondo yavo ivo vakasara vakadaro vaine vamwe vavo 4 kuburikidza naivo vakaita 5. Vakazosimuka voenda kuChina kwavakanotrena ikoko for 7 months. Political ideology, tactics, infantry, engineering, ndokuita 7 months vapedza vakadzoka kuTanzania. Ivo late Fibion Shoniwa, late Shiruhuru, late Masose, na Lawrence Mudavanu vatokwana. Vamwe vese vatakutaurawo hongu vadzoka vakauya kuTanzania vakaona hakuna zombo, asi musangano wakavatumira kuno kumusha vasina zombo kuti toda kutaurira vanhu kuti isu taane vanhu vakatrena. Ndobva vainosvika kuGweru vakaitwa musangano wokutanga weZANU. Congress yekutanga yeZANU yakaitwa kuGweru 1964 muna May. Ipapo ndopasarudzwa naNdava Livingstone achiita president weZANU, vaLeopold Takawira vachiita vice president, vachitepo national chairman, former president Comrade Robert Mugabe vachiita secretary general. Ndo pavakaenda vanhu vachiita manyukunyuku taane vanhu vatrena. Ipapo ndobva vakapuhwa kumamisheni akanga asingaite kunzi 22 kana 33 kana 44 chiendai, asi yavo grupu yekutanga ndo yainzi Crocodile Gang. Ndataura paya ndichiti shumba Murangwi kuti muzvizive kuti ava ndiLion, handiti the fearless lion. Handizvo here? So yekuti yamunotaura kuti vangoenda kana kuti Garwe, haiwa vaere mutupo Garwe. Ava kabva vanhu vakanga vari ngwenya ndovaiyera Garwe. Ndo asi vakanzi ndimi Crocodile Gang, yakanga ichiti grupu yavo ivo vaive naMatthew Malowa. Vakanzi endai kuFort Victoria, endai kuBheringwe, endai kuMacheke kwatisape munorikuta vanhu. Yana grupu yatungamirirwa naComrade William Ndangana, zvikanzi endai kuManikareni. Ndoko vakaenda kuChimanimani vachinouraya fama uya paMerseta yataakuti Chimanimani for izvozvi. Aurava murungu uya Ndangana vakakwanisa kubudirira kuenda kutiza kubuda kuenda kuZambia. Asi Victor Dlamini na James Mulambo vakabatwa na Treasure Muzanyi vakabatwa. Master Treasure, Master Treasure vakabatwa. Master Treasure akazobuda again nenyaya underage. Asi Dlamini vataimba vaya kuti ngatiyeuke enzira imwe chete akasiyiwa navaDlamini navaMulambo. Ndo maComrades edekutanga vakadimurwa musoro. Ava vapedzawo kudhura chitima uko kumasvingo itanzi Fort Victoria, vakabatwa pamba paMichael Mawema nana Bradshaw nana Pinzi, mayo mainspector yechirungu yamunokunzwa mazita acho nana Smith
ndokutochwa zvisingaite. Nzeve yavo nanhasi yakaparara nekurohwa. Asi vadaro vatongerwa rufu vakabuda neburi retsono nenyaya yekuti makore avo akanga asati akwana. Zvikanzi okay, hatichakuuraya asi unogara mujeri. Varimo mujeri vakaiswa muya inonziyo mumadark cells, mausingaone zuva, mausingabvunzwa kubuda panze, ndokuchena kusvikira mungeza aita nani. Vachena kuti unoverenga tsinga dzemunhu dziri pamiri. Asi havana kuti inini zvazvadai handichadi chimurenga. Vakaramba vakatsunga. Vakazobva ikoko voiswa havo kuna Harare, asi jeri guru vakanga vapikira vari uko kuGrace Prison kuBulawayo nekukami. Kukami ndoko vakagara zvikuru. Ndokuzoya kuHarare. 73 vakabuda pakange pakuitwa detent iya yazopedzisira yazonourayisa vana chairman Herbert Chitepo. Ndopa vakaburiswa ipapo vakaenda kuZambia. Pati ikati endai munopedza chikoro chenyu notokanga vakuita law. Vakaenda paUniversity of Zambia vakapedza degree ravo rezvemutemo. Now he was a lawyer in his own right. An educated Zimbabwean citizen, but still kumkuhondo taida magweta. Apa vakabva mujeri havana kuti ndakuenda kumusha kwangu. Vakanoskogara naComrade Tongo. Vakasenzana naComrade Chitepo vasati vashaya. Pakaurawa Comrade Chitepo leadership ichisungwa, vakava vamwe vemagweta vakamiririra vakanga vakasungwa kusvikira vabuda. 77 pati ikati chiuyai kuMozambique. Ndokuya kusvika member yeCentral Committee and member of the National Executive. KuMozambique tisina politi bureau, taingoti National Executive. Ndo mavakapinda ndorange ridare guru repamusoro vainge va 12 chete. Ndokuitwa assistant to the president and vari member yeCentral Committee and National Executive vachitungamirira ku-intelligence, ku-both military and civil intelligence. Vaideputizwa naGeneral Vitalis Musungwa Gava Zvinavashe Fox Corner. Saka ndorungano rwavo rwavaita muri kurwudzwa here mayuthi makagarawo? Munozvikwanisa izvozvo? Shuwa pamberi nemayuthi, pamberi nemayuthi. Rwiwa yamunoziya kuMozambique kwakafiwa, Zambia kwakafiwa. Ndege dzati dzikabhomba kuMozambique dzoenda kuZambia, dzikabva kuZambia dzouya Mozambique. Tine makuva pachimwoyo, paTembwe, kuZambia tinana Freedom Camp kwakabhombwa ikoko kunana Mkushi. Vana vakaparara vakavigwa in their thousands. Ava takanga tinavo. Vakatunga paitwa Rusaka Commonwealth yakazobvuma Margaret Thatcher kuti hande tinotaurirana. Vakanga variko uku zvino vakanga vachiita zviviri, assistant to the president and uku vari legal advisor. Vapo vakanga vanana Leti Zvobo nevamwe vakanga vapo maloya empati. Yapera langa takabvumirana tabuya kuno kumusha. Munhu wekutanga kuya kuno kumusha akatungamirira chikwata kubva kuMaputo. Kurutivi rwakanga rwuri rweZANDA ngesatabatana ipapo. Vakanga vari vamunangagwa. Vainana muchikwata mavo maimina late General Rex Muchuru, watoti General Solomon Muchuru, apo mukuru wedu wemauta akanga ashaya General Tongo. Saka vakauya na Chief of Operations na vaMuchuru na vatungamirai
Air Chief Marshal Tungamirai navadhidhi Masumtasa na Comrade Edison Zobo ndo vamwe vacho vakanga varipo nevamwe vakomana nevasikana ndokusweta headquarters paUniversity of Zimbabwe iripo nanhasi tongoti tichingopfuura chienda kumaunt president toti hapo pano pari paheadquarters pedu vakatamba nemaBritish vakatamba nemarudishan ndo vakanga vari chairman wejoint high command yaisangana maliberation commanders Zipra and Zanla asi vakadzitamba kusvikira paitwa integration isati yakambekwa pasi pano zviya zvamaverenga kwese kwakarwiwa hondo hapana vanhu kwavakambobatana vari kurwisana nekuti vamwari vachiti isu asi vakatangisa kubatanidza uto reZimbabwe kuita uto rimwe chete mapati asati abatana vamberi nakomrati iti munangagwa iti pasi nemhando imi izvozvo makamboona ungwari hwakadarerewo takabatana kana vangu vasawira vangu chete kuti ivozvo ndidane rengombe keno kembo mahati pamati hatikukuonai musoja kandikendoroka so kana vasvika nekureba umukoma unongoti boraiti mukoma hamuchatisaruta ndotokusarutai nekuti ndimi mukuru pakubereka right saka vabatanidza ndopatiri nhasi musangano yakazouya yobatana 1987 uto reZimbabwe rabatanidzwa nani naComrade Emerson Dambudzo Mnangagwa vakapinda mumaministries akawanda kubva yesecurity yejustice environmental affairs kuita speaker weparliament kuita minister of finance kuita acting minister of foreign affairs kuita minister wedefense rural and social and rural amenities ese maministries iwayo kusvika wasvika pana vice president mumakore maviri akapfuurayo vakapinda pamuyedzo uya wakapinzwa mwanakomana waMwari kuti unenge uchitupa siku nesikati unenge uchigorongwa asi havana kushama muromo vakaziva kuti zvinenge zvataurwa haufe kana uri munhu akazvibata munhu ane discipline anovhura muromo vakajambiswa mamabhodha minefield vakabuda zvachifungwa kuti nyika yakuyabiya tasununguka asi zvakaitika izvozvo ndiye murume anoda kuti ndimusimudzirei nhasi vazodzoka Central Committee yeZANU-PF yakagara musi wa19 ikavasarudza kuti vave mukuru wemusangano vaitwe state president vapedza vakazoti musi wa24 ndokuinaugurated the second executive state president of the Republic of Zimbabwe muna December mavhiki akateera mucongress yakabatana yakauya nekuti panga paitwa musangano vakaitwa president weZANU-PF second president of United ZANU-PF pamberi navamunangagwa nekubatana nekuwina ma-elections Comrade President pasi nemhandu Comrade President ndoda kuti mhuri yese yaane nyota yekuti ikunzwei uyai muchisangana nemhuri yekuMashonaland West
Soroi, Chairman Redu, Mashonaland, West Province, Comrade Zambe Zambe. Soroi, First Lady, Comrade Aram Nagab. Soroi, Vice President, Redu, Retired General, Comrade Chuenga. Soroi, Vice President Redu, Comrade KDC Mohadi. Soroi, National Chairman Redu,
Comrade Opam Chinguri Kashiri. Sorry, members of the Central Committee of the ruling party, Vatna members of Parliament, Mr. Muripano, President of the Senate, Comrade Edna Mazungu Vatna Mazmambo, Mese Muripano Nokuzai, my own veterans, my detainees, former restrictees, Wanachim Widow, Nanam Jiba, my own collaborators, Mese Nokuzai, Amanesha Marimose Muripano Nokuzai, Tawia Kunonas, Mashonaland West Province, ZANU-PF rally. Ndiri kufara ndichiona kuwanda kwamakaita zvandifadza. Zvaratidza kuti zvatinogara tichiudziwa nevatungamiri venyu kuHarare kuti Mashonaland West inongova nomuso weZANU-PF nazvo zvionera ndega. Zvino uyu muso uyu wazoratidza musi wa 30 July kuti mazviro kwazvo Mashonaland West muso weZANU-PF. Asi mamwe maprovince ari kuti Mashonaland West hativerengi, isu tinobuda shudu. Saka kuti musazobva nevamwe mochibudawo shudu. Ndisati ndaenda mberi tino urombo tazwa kuti nezuro tange tine musangano wevechidiki weYouth kuGweru. Pavakanga vakudzoka kuno vakaita njodzi munzira. Ndobva kuti vaviri vakatisiya vakaparara. Tino urombo zvikuru nezvakaitika izvozvo. Tichishuvira kuti kana vanhu taita musanganiso zvino izvi tofamba masikati tifambe kwakachena uye kuvachairi vezimotikari tichinyasa kufamba kuti nyange ukatinewa svakumba asi chikuru kunovadzokera kumusha uchisvika kuno utano. Ndozvatinokudzira. Ongo vachiwenga varondedzera rwendo rwangu, asi mukurondedzera rwendo rwangu vaitorondedzera rwendo rwomusangano nokuti ndaifamba mumusangano. Saka mukurondedzera kwavanga vachiita vakaitorondedzera rwendo rwomusangano vachidimura havo kuti mubate zvikuru zvaiitika parwendo rwomusangano uyu. Kudzamara tasvika pataveriko zvino pokuti masamhasya takuti siko zvino Zimbabwe is open for business. We can only create employment, we can only create jobs by having businesses functioning in the country. Kuti mukati menyika muve nemabhizinesi chatevedza mhando nemhando kuti zvakamira sei. Nhasi uno tauya tatanga nokuenda kuKadoma. Kukadoma kwataendawo kuAir Force Base, Field Air Force Base, asi chaivo zinonzi flight, asi vanga vachinja kumati Field Air Force Base. Iyi pasurisuri apa. Air Force Base yakavakwa nemaSouth Africans patai navo muhondo. Saka Rhodesian Air Force yakatsvaka another strategic
position yokuti isendeke dzayo dzichibhururuka dzichiuya kuzokurova kuZambia kumakembe kuzipura ikoko kana dzikaenda kuGrand Reef kuKwamutare dzichirova Mozambique. Saka uyo ainzi flight anga ari pilot akarakashwa ndobva vapa zita rake Airbus iroroyo romurungu akarakashwa mhondo. Saka vakomana vedu vokusvuto vonyasa kutaura kuti zita rakabva kupi, voona kuti izita romunhu wavakarakashwa zvino haasiye munhu watingarumbidza muFree Zimbabwe. So vakomana vakagara pasi vatungamiri kandi kuti toda kutungamidza zita regamba rosunumuko bhesi iro rino. Saka taneribhabhatidza nhasi bhesi iri tichiriti Jason Ziapapa Moyo. Tichipa zita regamba redu vakuru vedu vaititungamirira mhondo. Ndofunga munongonzwa kuti Jason JZ Ziapapa Moyo aitangu kuti JZ ndo vatapa zita vatanga tiri uku chizouya kuno. Zvino tauya kuno chandoda kucherechedza ndechokuti Mashonaland West is far more an agricultural and a mining province. Tombobata nyaya agriculture tigozopinda kumining. Taenda kuagriculture mukanyasa kutarira munyika muno matura echikafu chenyika ari kupi? Ari kuno kuMashi West. Tinao ku Lionsdale mamwe pachegutu pabhangeti. Tinao muno muchegutu mamwari kupi? Mamwari kuNorton. Ndo matura makuru muno muZimbabwe anochengeta chikafu chenyika. Kubvira kuti Mashonaland West is very important pakurera nyika ino pachikafu. Asi tichine vamwe kare vatanga tinavo mupolitiburo vakazopanduka vakazoinda vaikukidzana mupolitiburo uchinzi aiwa Mashonaland West kwete asi Mashonaland Central ndiyo inorima zomboitwe nharo ipapo. Asi tozoona kuti katoenda kumastatistics kune matura ane chikafu chakawanda ndokupi ndo pamaizowina. Saka zvino mucharamba here muri champion yokurima chikafu chenyika? Asi patichibhururuka nemahelicopter tinoona minda neminda yakangovata. Minda neminda yakangovata isina kurima zvakambofamba sei? Saka tiri pakati peland audit. Land audit yatiri kuita iyi tava kuwana kuti kune vamwe pasure apa vakazvipa mapurazi 2, 3, 4 havachakwanisi kuarima. Tinoyazitora tiri kutora mapurazi ose iwawo tigozopa vanhu. So land audit here haina kungonanga Mashonaland West chete, yakananga nyika yose. Hakuna province
inosara, asi tiri kuwana kuti kune vanhu vane mapurazi akati wandei iri family 1. Zvakarezve kune vamwe zvane mazipurazi makuru vamwe vasina. So takagara taita a policy of downsizing. Zuro patange tiri Midlands, Midlands kuBheru, mayouth vakakumbira nokuti vava neruzivo rwokuti paland audit vari kuuya mapurazi, pari kuwanikwa mapurazi akawanda. Toti kana vazotipa full report then topinda kutora mapurazi iwawo chipa vanhu. Vakakumbira kuti semayouth tinokumbira kuti tiwane a significant share yemapurazi iwayo. Pandakaita zvakaita musangano nema-war veterans vakakumbira the same kuti ndo zvatichaita, asi ndikati ko pataigova mapurazi apa hongu mayouth handiyeuki, asi ma-war veterans kwainzi 20% vachapiwa. Vakati tainyimwa. Saka patakuinda mberi uku tichadimbura mapurazi iwawa tigoona kuti magroup ose aya auya mberi aine zvitemo zvakadai seizvozvi tavavonawo, tavapawo zvatokwanisa kuvapa kuti vashandise. Kurima, kana wapiwa purazi, kana usina chokushandisa unokwanisa kuritarira tigokuda kukutorera nokuti tisina kupa empowerment yokuti urime uve productive pafarm. Saka naizvozvo program yedu yatinayo kunyanza kurima kunotungamirwa navaPerenzi Shiri, Chief Air Marshal Perenzi Shiri, ndo Minister veAgriculture, ndo variko iko zvino kwakuna vamadekuya. Tine Command Agriculture yedu, tine Presidential Input Scheme. Pauviri wemaprogram iwaya hapana munhu anosara asina chaanowana. Avo vanouya ku Command Agricultural Program vanofana kuzodzorera chikwete chavanenge vatora, asi unopiwa chikwete kuti kunenge une zvese zvinodikanwa kuti urime unozvipiwa. Asi ruzhinji 1.8 million households munyika yose munowana takatutsira iko zvino. Taisi Presidential Input Scheme taisingoshandisa 15 million, 14 million. Last summer takashandisa 30 million. This coming summer iri kuuya tatsvaga 487 million. Yatiri kuti titutsire zvatinopa kumaruwa izva hatisi chikwere tinongokupai pachena, nokuti tinoziva kuti kana mhuri imwe neimwe ikawana mbeu, ikawana fertilizer, ikawana chemical, inowana kuti irime kuti mhuri ikwane. Asi kazhinji unozokohwa owana zvaunowana kudarikira zvamunoshandisa pamusha ipapo, zvinenge zvaata surplus woisa kuGMB. Saka isu sehurumende tetaita gain, tetaiona chikafu chikuya kumatura. Saka tine program nemodel the modernization of agriculture, the mechanization of agriculture. Pamodernization yeagriculture tetakataira kuti varairidzi vezokurima vana mudhomende vayavo vave pose pose. Tatraina over 3,000 iko zvino vanofana kuti vave pose pose vachisupervisa, especially kune veCommand Agriculture vasvika futi nekusha kuti go pahekta rirambe richikwira kwete kudzikira, rirambe richikwira. Uyezve vanenge vari kunzvimbo dzinenge kunaya mvura techiti ngavarime ma-small grains, vana mhunga, mapfunde, nzungu, nyimo. Zvose izvozvo GMB yedu inotora
ichibhadhara at the same price $390 per kg. Saka zvose izvozvo zvakuna ngati chandari machitogwe isu tiri kutora zvose. Now izvo ndonyaya yeproduction. Mechanization tikuunza matractors kubva kuBrazil, kubva kuIndia akawanda, asi haasi free. Togara tangoudzana kuti haasi free. Ngokumarwanda tinokupai mbeu free, but matractor hatipi free. Unotora okuwa makore maviri kana matatu okuzenga uchiri zvibhadhara kuti udini rigova rako. Zvose izvozvo maprograms. Toenda mberi pamechanization. Tinoda kuti pamechanization iyi kunze kwamatractor aya tine program inobatana pauviri hwavo vaperedzi shiri na Minister weEnvironment, Climate and Water, Mai Chinguri vatinavo pano. Tine program yokuvaka madhamu akawanda kuitira kuti panongonaya mvura tione mvura yakawanda yatinobata munyika yose. Tine program ikozvinezvi nehurumende kuSpain ndokwatiri kuwana pivots ari kuuya. Tine maphases akawanda, each phase inonza 80 achibva kuSpain. Tichispreada mumaprovinsi edu ose kudzamara tasvika kuti tava over 350,000 hectares zeland dzinenge zvidiridzwa kuti kukaita drought techingowana kudiridza tichiwana chikafu zvokuti nyika inge chingoguta chete. That's about 2 million metric tons of grain. Then ndokuagriculture vanachitaura touya imwe futi muno Marshall West hande kumining kuno makanota, asi kunota kwamakaita pfuma yacho iri paspevu. Mungada muchitambura muchiranza vamwe munotorara makatsamira pasi pane platinum, pasi pane gold, asi vatane nzara. Kudonzo iroro tinoziva kuti kune makorokosi. Taakutisi chati makorokosi atiko zvino izvi under the current dispensation munonzima small scale miners. Small scale miners. Patakaenda kuChina muna April munomu. Tichitaura nemukuru wekuChina vaXi Jinping ikoko. Patakaenda kunyima yokutaura yakanaka nezvemining. Kunze kokuti ivo vari kuudza mining especially kuChrome sesabasi kunyaya iyoyo. Panyaya yema-small scale miners kana artisans, mining artisans. Takapiwa mari inokwana $100 million. Kati iyo iyi ndoyo toisa tina vanonzi vachitando Minister of Mines. Ndo vari kuronga kuti district nemudistrict, dunhu nedunhu kunowanika gold, kunowanikwa chrome. Vakomana vedu vechidiki ava vari kuita masyndicate avo, magroups avo, vatsigirwe nemishina. Tinoziva kuti kune mishina iri critical pakumaina inofanira kunge iripo. Saka ukaita 1 hazviiti, zvoda in groups. Munenge muchizopiwa michina yakadero ichibva kuMinistry of Mines, munoapply muchipiwa. That's the first 100 million yatawana. And of course kana tadarawo zvobvira kuti kana gold yamunenge machera haichawamukiri mpopo, handiti yochinde kufidelity.
nyaya yokuti cash inofamba sei ndofunga patiri kuinda cash situation ichange ichiita improve pamusaka pemainvestments anogara muchinzwa ari kuitika mukati menyika anoita kuti cash yedu ite improve mukati menyika. So vagavhana vedu vamangunja pamwe chete naminister of finance vacharamba vachiwedzera the portion in cash munopiwa one part cash in US dollars, part cash in bonds. So that will mean it is not necessary to hide or to go mishotengesa usiku. You should be able to get your money straight. Also, one license from no super or license or chini Iowa. Manza chairman wenu come Zambe chairman wenu Kwashtawa. Chine bill kozito in parliament. Was Zambe ndiwo badaka sina. Panandiri Minister of Justice and lead of government business in parliament. Those who have written as them. Tine bill reminds Rimomo, Tiniku Visa Madam for Oseiwao. Kanarango Passa. Parinongo Passa. Co parliament. President, Anafana Passa, the president, Dewenu. Tinokoita Zamuda. Congo Saina. Kuti nyaya dzokusuma nemapurisa zvipere. So ndinokoda muchibvunza ziyambe ndiari panyanga ipo kuti zvifambe zvichimudzike zvauya kwamuri. So muno Mashonaland West panyaya dzemining ndomune the longest part yedike, the dike. Dike in a gold, in a platinum, in a chrome, in a copper, and so on. In a lithium. Vese zilimuno Mashonaland West. Tasunumurako zvikatuzunura nyaya indigenization which we have relaxed to a great extent. Tava nema programs akawanda emining. Kunzekwe iyo tichinda kwazvimba ipanzira apo padhavandera. Iyo ndofunga kuti ine or two inenge yaswa production and employment creation inenge ichiwanda ipapo. Asi tine imwezve Zimplats, amanga ifana for South Africa, Sid Mfamadi, another chairman wacho, vanga vari pano. Again, they are now expanding because the political and the economic environment in the country is now conducive for business. Is conducive for business. Business is going to grow. Besides Zimbabwe, today around the Karo resources, Varipia Zakare Mashonaland West, our one investment $4.2 billion in nowhere Muno Mashonaland West. Saka Imukuno Munero Korakanaka. Mwari nyaro kudai. Akaisa zakawandisa kuno. Zokuti ndofunga vamwana kuti mama province kuti no. Mwari distribute sezvinhu izvi. Achizviwanzira kuno achisiya kuno. Aiwa, hapana province isina zvakakwana zvokuti province isumuke. Kose kune zviriko zvinokwanisa kuti kana tagara pasi takabatana till united as a party, united as a government, and creating an environment which attracts foreign investments, global people who control capital coming to Zimbabwe is what is happening now. This has never happened.
since independence. This has never happened. Within the last 5 to 6 months, we now have committed investments in the country in excess of $16 billion in the country. So that the issue of the creation of employment, agriculture, lots of jobs are getting created. Empowerment of our young people is taking place. Looking at the mining sector, creation of jobs is there, is promising, and also empowerment of our youth is a program which we as government are running, and we have a window for that to make sure we empower our youth. After all, the younger generation is the generation we are working for. Nova Mangwana. Zuro ndaitara ndichiti zvakafanana nezuva, kubuda kwaro, kuswera masikati nokudoka. 3 things. Kana iwe kuberekwa, okura orora, otamutana ofa. Zvitatu, kudenga Mwari Baba nomweya Mutsvene. Zvitatu, zvakufamba zviri zvitatu. Kana muupenyu ndamafambira zvino hurumende yedu inogadzirira upenyu hwavakomana vasikana hwamangwana. We want to live an environment, a situation, a country will be full of hope, will be full of confidence for the future. This is why we have said within the next 12 years, that is by 2030, 12 years from now, there are programs that now agriculture, mining, tourism, infrastructure development, ICT, manufacturing. The programs which have generation of power, electricity. With all those things taking place, we have no doubt, I have no doubt, the current dispensation has no doubt that by the year 2030, we will have created this economy, this country, into being a middle-class economy. A middle-class economy where the per capita of the country will rise to $3,500. Currently, our per capita is around $950 per person. But we want to raise this per capita income to be able to per capita income, this is my economist. Not able to Buandu wetu munyika. 14 or 15 million people. You can divide that one into our GDP. So we have to do now. I don't know what my because today per 950 per month. But by after 12 years, we will have grown to 3,500. We believe that currently, when we took over last year, economic growth was around 3%. But within 4 months, this is 6 months now, we've gone to 4%. Now we are sitting at 4.7% economic growth. And I have no doubt that by December, we should be reaching 5% economic growth. We are determined that the next 5 years after this general elections, because general elections in process in terms of our constitution, every 5 years we must go back to the electorate to seek a new mandate for governance, for us to run the country. So when we get the next 5 years, which definitely we are getting on the 30th of July, we are determined that our economy should grow at an average of 7% per annum. When that happens, our GDP will easily multiply by several numbers, so that perhaps we should even be able to exceed the $3,500 per capita, which we are aiming at, which is very conservative.
in terms of the programs dzatiri kuita zvino. Ndataura nyaya dzeagriculture ndikapinda munyaya dzefarming, dzemining. Ndoda kutaura iko zvino toenda kumanufacturing. Muno muChegutu ndo mune divided and ndabvunza chairman wenyu vakati Dave Whitehead is still sleeping. Factory pasura apo yaipa mabasa muri yakawanda, kwa yaipa vanhu vakawanda kuma-thousands, asi ko zvino hapana zvikuitika zvatingatara pamusoro pazvo. Ndo imwe yatiri kuita ma-programs edu to resuscitate all the industries, not only the old ones, also create new industries. We are attracting foreign investment. We are also creating attractive domestic investment so that our own domestic capital can also be channeled to reviving our industries in the country, in the manufacturing sector. For instance, Bulawayo, ndo angari hub ye industry edu, it's a hub of industry Bulawayo. So we are attracting various companies. So far, of course, you are aware that the headquarters of railways is in Bulawayo. And so far, if you go there now, if you're there in December last year or November last year, you go there now, and they'll see the difference. What is happening now in terms of railways with what we are doing. We've already attracted about $400 million for refurbishing the railways. Not only that, we also have programs to create new networks of railway lines, to purchase new locomotives, to move our cargo from inside to the sea as well as Baku Sea, because our cargo, we estimate kuti patinenge nyika yedu environment iripo yakwirira, we should be able to be moving between 16 and 20 million metric tons of cargo. Currently it's about 4 million. And yet some time back when the economy was ticking, we used to move 18 million metric tons of cargo. And slowly now, we already have increased our cargo by 12%. And every month the cargo percentage is increasing, which shows that the economy is recovering. And I'm saying, ngati batanei, ngati wiranei, tiri mu ZANU-PF. ZANU-PF ndo musangano une nhoroondo unoziva kuti takatambura sei kuti zvinasi pano patimu. Zvozikamwa neZANU-PF, zvozikamwa nevatungamiriri veZANU-PF, zvozikamwa nemembership yeZANU-PF, zvozikamwa nechembere iri kumusha. Mwana mudiki ngaafundise zvakare kuti nyika ino yakasungunuka ichisunungurwa neZANU-PF. ZANU-PF ndiyo iri kutonga muno muZimbabwe. Saka kana uri muZimbabwe, wambomwa doro rakadini kusarudza kuva nevatongwi usingagari nevanotonga kweZANU-PF. Saka kuwanda kwamakaita zvinoratidza kuti mese Jehovha anokufemera imwe yawakanaka kuti muzive nokuramba mugere muZANU-PF. Vana vanenge vachiya muZANU-PF vachisvibisa vanofidzirwa kunze. Iko zvino tiri kuparidza kubatana nokuwirirana. Tiri kuti isu, this country will develop not by any other people, as just by ourselves. Ndisu tichasunzira nyika ino, ndisu tichazvipa kudya kwedu, ndisu tichagadzira kuti upenyu hwedu hunaka. Tivake zvikoro zvedu, ndisu. Tivake makirinika, ndisu. Tivake migwagwa, ndisu. Munoona panyaya ye-infrastructure development. Because of the last 2 decades of sanctions by the West, and resultantly isolation in Zimbabwe. Since the new dispensation, we have said
we open Zimbabwe to international community. As Tadaro, we will not forget our friends who stood with us during the hard times of sanctions. But nonetheless, we must embrace the rest of the international community among those who are willing to mutually embrace us. That we are going to do, and that we are doing. Fortunately, tiri kutambirwa across the board. Tiri kutambirwa kwese kwatinoenda, tiri kutambirwa nemavoko akatambanuka. Munoziva zvino izvi vainvestors ari kuuya muno munyika haasi mubva kueast church ari kubva kwese kuma-arab countries vakazara muno, voku-Europe, ku-EU vari muno, voku-East vari muno, vose vari kutsvaka kuti vaite ma-investments avo munomu. Hongu kune vazhinji vanouya vovona voita ma-arrangements avo kuti would want to come in immediately after elections. Kana muchida kumirira asi vanoda kuti vabate mazhuku seni, go ahead, because things are not going to change. Hakuna chasanduka. ZANU-PF is in power and they will continue in power. We have said, and I have said, we want free, fair, credible, non-violent elections in Zimbabwe. Nokuwanda kwatakaita uku masosve osaya kwose kwatinoenda chitamisana kunoita masosve evanhu veZANU-PF maprovinsi ese. Ko chingazotipa kuti tirwisane nezvipopi chii? Regai zviukure, tichingoukura zvavo. Imwi mobatana toenda nemaprogramu tisapedza nguva tichivenga vanhu vasina maturo. Hapana mushonga shaikwa mapenzi, tinawo asina edu. Vakatituka nyararai mukuita basa. We want a peaceful election tichienda mberi. Handiti? Daritaura nyaya infrastructure. This is the construction of our highways, construction of our railways. Tinoda kuti migwagwa yedu, in fact, satashikaiko kuti migwagwa the international highways. Ziyame. Muno mu Mashore East handizi zvakanaka. Mashore West. Makanzura arikondwa nani tangu. Tinoi? Neti? MDC. Kariba. Arikondwa nani? Kariba ZANU-PF. Chikadoma. MDC. Chagutu. Now, Kubanas, Amazon. Katoita imwe rari muna August. Kandobvunza mubvunzo iyi, munopindura kuti kudini? Mwati kudini? Chi-MDC zvimakanzuro zvacho chibonai mapothole ariko ne-MDC councils. Not only muno Masholand West, kana muHarare. Takatoti tagara pasi mucabinet tikati vaJoram Gumbo chibatana naye. Joram Gumbo ndiye minister weTransport weZinara. Chibatana naye na minister weLocal Government vaMoyo. Muise mugadzire makodo mutaundi. Kama akonako zvino mataundi akutwa surface ISMDC. ISMDC ndisu tavakuita kutopindira. Saka tiri kuti isu kumakanselors edu kumavoters edu voterai makanselors eZANU-PF kuitira kuti tinoronga zvinhu zvedu tiri mumba mumwe chete. Palocal government ndisu, pacentral government ndisu, papenda kudenga ndisu.
tiengangobata tiri pamwe chete saizvozvo asi zvinobva kwamuri zvinobva kunani zvinobva kwamuri nokuti ndoda kuziva kuti magariro amakaita nokufara kwandiri kuonawo makarejesta here zvakanaka ndoda kuti vakire presidium yangu isumuke mugoivimbisa presidium kuti muchavhotera ZANU-PF. Sumukai mavice president national chairman mirai pamunoonekwa amwe murefu haonekwa chera muchiona makumba ake iyi ndiyo presidium. Mavimbisa here kuti muchavhotera ZANU-PF. Mavimbisa here kuti muchavhotera ZANU-PF. Vakamira panapa mavice president vanoita constitute presidium ina ndika zvino ndikatikuudzei ini nemavice president national chairman takadai tiri venyama tinokuona kuswara kwenyu pazviso handiti zviri mumwoyo menyu zvinozikamwa naJehovha, zvinozikamwa nengerozi yako, zvinozikamwa nemudzimu wako. Kana wanyembera machinda ane muchindakadzi vakamira pano kuti avhota bosi ndakuti mudzimu wako nengerozi yako hoyo munhu anonyepa masikati. Asi ndinovimba kuti kana muchivimbisa kuti munovhota ZANU-PF ndinovimba kuti muchavhota ZANU-PF. Regai nditenge ndakuimbisa ini mazviro kwazvo musarabamaro makomaro mwemuseni ndichavhota ZANU-PF ini ndofunga na first ladies vimbisa kuti Where are you? Where? Amai muchavhota ZANU-PF. Ndinovimbisa ndikuvhotera ZANU-PF. Zvino baba venyika, amai venyika, mavice president venyika, chairman venyika, ovhotera ZANU-PF. Koi muregerei. Zvakanaka kuti nyika ibudirire tinova futi nenyaya yokuti iko zvino totenga magetsi tinoatenga kubva kuMozambique, tinoatenga kuSouth Africa, vokuBotswana, vokuNamibia vanotorawo kwatiri. So sevanhu vatakanyorerana zvitsidzo tinovapa asi hatina akakwana. Takaita magetsi 2 months ago kukariba 300 megawatts dzakaita kukariba. Iko zvino kubva pa 2 days ago now mari yakauya $1 billion yokutanga wange tava nayo vakutaura drawdown kuvaka unit 7 and unit 8 ichatipa 600 megawatts kubvira kuna mabasa anenge achiitwa create ipapo ichaita a 3-year program yokuvaka tigowana 600 megawatts. Zvakare zvekubhatoka feasibility study yakaitwa yakapera, costing yacho nearly 5 billion ikoko. Tine makampani auya, makampani maviri auya ane mari dzacho idzodzo. Asiko zvino vakomana vedu ma-engineers, ma-specialists ndo vari kuongorora kuti pamakampani awo aya umwe neumwe ane mari yakakwana asi ane ma-conditions akaiya kunaka ndeapi, plus techiwira nevezambia kuti wane watinowirana kuti ativakire Batoka Gorge inozotipa isi kuZimbabwe side 1200 megawatts
1200 megawatts ichida kuZambia tichigovana saizvozvo. So it is necessary kuti tive namagetsi munyika tikangamwe nyaya ye-load shedding. Tine program yakadero zvokuti after 3 years from now we shall have said bye for good kunyaya ye-load shedding. Tinenge tava enough electricity imwe takutengesavo kune vanenge vachidzida. Those are the programs which we have. Panyaya yemigwagwa yandataura iyai tine kugadzira road because kana kuSouth Africa maroads akanaka achiuya kuno kana wambuka Wide Bridge zvasiyana. Uchibva Botswana uchipinda kuPlambiri uchiuya kuno zvasiyana. Uchibva Zambia zvasiyana. Mozambique zvasiyana. Saka tine ma-programs mabids aripo akaraniko zvino kuti maroads ese ari international. Tine makambani akawanda kune nguva yekuti kambani iri kutipa the best terms ndeipi kuvaka kuBayi Bridge Masvingo Harare Chirundu, Bayi Bridge Bulawayo Victoria Falls, Mutari Harare Gweru Bulawayo Plumtree. Imwe kuenda nokumandarwe musoro tinopinda ikoko nenjanji chabva kuHwange chichimbirana pakati apa chichimbirana pakati panapa ichiinda futi kuSea hachaendi kuBeira nokuti Beira neMaputo neDurban dziri very congested. Saka takawirirana pandakaenda kuMozambique napresident wekuMozambique vaNyusi kuti tivake pamwe chete navo imwe new port north of Beira kuti our cargo can easily now go out and our cargo can easily come into the country. So all those programs kazataya kuti isu economics front seat, politics back seat. Those are kuita because what brings food on the table, what sends children to school, what creates clinics, what creates hospitals, what creates universities, what creates good roads, what creates clean water, is business. So Tirikuti, Zimbabwe is open for business. Tagame tine Gagawa nema British Zimbabwe. The new dispensation, patakaita sworn in, pasina kupfuura 40 minutes, pakasvika envoy yakabva kuna Theresa May, woku Prime Minister of UK, United Kingdom, kwa England. Achiti atuma ainzi Lori Stewart. Akati ndatuma na Prime Minister wangu kuti hatichiita yakukama muda chi yata sandava necabinet yangu kada vane cabinet chakuti chiuya vakazouya ndingati vachiuya pavepetatu vachiuya tikarangati aiwa tibatsire munzvimbo dzakati nedzakati ndikatuma secretary wangu finance minister wangu ikoko kunotaura navo anzi SB munomuziva SB moyo hamumuzivi uya kuno hapo aida ari pa interview kondiye uyai akaibereka panyuzi mazuva aya inakidza imainakidza ndichida bhoda jambe imwe ndakamutumira ikoko akanotaura as a result of that conduct so far through maBritish acho asi tiri kuwirirana kuti aiwa tinoziva kuti imwe makambotikanganisa saka nyangwe tikatanga kuzvidzana tichiziva kuti zvazuro musadzokorora nokuti ogara takasunura mazuva ano musadzokororoka izvozvo asi
So far, through the CDC, the Common Development Corporation, that to me $100 million for business. We are putting it for business. For business through Reserve Bank yetu, tine zvikamu zvakanaka kusapota ma small and medium enterprises. Zvimwe zvikamu zvinofana kusapota young women in business. Zvimwe zvikamu zvinosapota youth in business. Tine inonzi Empowerment Bank. Empowerment Bank iri kuformwa so far taiwanira $12 million kuisa mu-Empowerment Bank kuti vanhu mukwanise kana mune ma-small projects enyu unako zvinotorawo $5,000 kudaka project yako kuda ndeyehuku kana ndeyegardening kana ndei we put $12 million. Saka munokwanisa kuinda through mari wako ikukaenda through office ya minister kana mazwana hapo minister weprovince wenyu ana achikuudza munofamba sei chakupai mumwe $1 chakupai mumwe manje bokudziwa kuti izvi zvinofamba zvakati izvi zvinofamba zvakati izvi zvinofamba zvakadai. Saka all you can see is a dispensation, is a government directing itself to improve the lives of the people. Wokumaruwa ari mudhorobha vese tikutaranya nyaya iyoyo. For instance, kuno kuChegutu, I don't know chikuru chikadoma, nyaya yemvura kuti ive clean. So far, tine mari yatakaona kuChina iri kuuya kuzonangana water sanitation reticulation urban councils, so that by the end of 3 years or so, we should have every urban council with clean water. Ukukumarwa kune kusina mabore no clean water. My Chumburis department yava takatengera marigs akati kuti, so that the program, because there's one program 500 bowls spreader. That's not the last one. It's the first cycle, 100 days, 500. What you want to do? Tatiwana rig another dig mvura up to 1,000 meters. Nyangwe kada kutambura sei chida kuchitiza inokubatwa mvura yacho takuta ku 1,000 meters namariga atawana. Saka hakuna nzvimbo inenge ikaziri so dry igoshaya mvura, because we now the rigs in the country which will be distributed. But this is evidence to show that we as the new government as ZANU-PF, we are putting economic development as a priority for our youth, for our women, for our country. We need to develop, we need to modernize, and this can only be done with the support from foreign direct investment, as well as creating an environment for domestic investment from our own people. We are also creating economic zones Victoria Falls, Bulawayo, Marare, but also we create economic zones based on commodity. Where the commodity is, we can declare that place an economic zone with special conditions and special privileges and incentives. So, for 5 years, but that takes as we employ one ready, so my revenue. So, we remain. Pamberine ZANU-PF, Pamberine ZANU-PF, Pamberine Queen of elections, Pamberine Queen of elections, Pasne Mandu, Kuspera Zuro, Dakataura Inikuti, my elections, Arikom Siwa 30 July. Anindika, Kubape! Vakawanda vakasvika elections aiwa kungotaura muridzi wavo ndisu ndakazonda zuva rataka munhu wese manje akwepa zuva rataugwa nesu. Saka zivai kuti pamunenge muri kune vanotaura zvinoitika pamberi neZANU-PF, pamberi neZANU-PF, pamberi nokubatana, pamberi nokubatana.
Pamberi Mashon West, Pamberi no Queen my elections, Pamberi no Queen my elections, pass me Madu, I have an agenda. Zimbabwe, it is a mine. Shagare, pass ne mandu. Ati chitokere iko chapa mawaona baba nditi. Mawaona na maya nditi. Shaitwa, ngati chitererei zviri kutera. Ndamumbodzodzera chimuti kuna chairman weprovince.
you. Ngatichizokerai. Ngatichizokerai. Ngatichizokerai kumashure. Tinotenda vasvinzwa president. Thank you. Tinotenda mayuthi edu. Tinotenda ngatichizokerai kumashure. Tatenda chizokerai. Thank you. Thank you, my youth. Thank you very much. Pamsoroi, Your Excellency, President wedu namai, ma-VP edu, tatsikwa nemadzishe edu ekuno nhasi ndangoti muzive. Tina mambongezi vari pakati pedu, naChief Mbwizi, namambo Mashaya Mombe, Nerera, naHeadman Murombedzi, naChief Mashaya Mombe. Saka takatsigirwa kwazvo neushe hwedu hwekuno kuMashonaland West. Toda kukutendai vana mambo vedu vaduku. Your Excellency vakagara kutendeu. Tinotenda. Ndisati ndapa chimuti kuna PC. Your Excellency, pane mayuthi ekuno vanoita zvemining. Vativo aiwa tiri kufara nebasa ramuri kuita. Nezvamataura kuti hakusisina mukorokoza, takati chikorokoza. Saka tiri kuda kukupaiwo chipo chedu chemombe 2 dzavari kukupai. Tinoda kuvatenda mayuthi edu ekuno veDanangwe Youth in Mining vadoneta mombe 2 kuna president. Ndakudzorera chimuti kuna National Political Commissar edu kuti vaende mberi. Tinotenda. Pamberi neZANU-PF, pamberi nokubatana, pamberi nokuwina ma-elections. Itipe, pasi nemhandu. Tinotenda, Your Excellency, ukuru hwese hwakudzwa. Ndoda kuti mundibvumire, Your Excellency, nditore mukana uno ndisumudze Honorable Vice President Campbell Dukish Mohadi kuti vauye vatipetere mumazwi mashomanene pane zvamaturira mhomho yeZimbabwe iri pano. Honorable Vice President Campbell Mohadi, sir. Zvanzi ndiperekedze Honorable Vice President kuti vadzike kuti munyatso kuvaona nokuti vakati fupukei kudarika inini. Saka ndova muri kuona ndichidzika navo kuti vataure nemi muchinyatsoona uswe hwavo. Tatenda. The higher you go, the cooler it becomes. I'm very ZANU-PF. I'm very ZANU-PF. Idiwe. Your Excellency, President of the Republic of Zimbabwe and Commander-in-Chief of the Defense Forces, First Secretary of the ruling party ZANU-PF, and our winning candidate. First Lady Amai Auxilia Mnangagwa, Maripakati Pedu Pano, Vice President and Second Secretary of the party, Comrade Chwenga, National Chairman of ZANU-PF Amai Opa Chunguri Ashiri, National Political Commissar, General Ugeje, provincial chairpersons, our traditional leaders here present, and us all. Your Excellency,
zvataurwa nhasi pano apa zvandiyeuchidza my first lesson ndiri kuhondo kuti hondo yatiri kurwa nguva yacho iyeyo was for political emancipation, and ndiyo hondo yamarwa imimi tikatevera isuwo tikazviita izvozvo. So the next one is economic emancipation. So we have attained our independence, and the next thing is economic emancipation. Manyasa kutsanangura zvakanaka, and we explained so well to the multitude here gathered that it is now economics first and politics mature. This is exactly what the philosophers or the socialists and communists say. They say any struggle is faced in twos. And you further explained to us that the Almighty God does these things in three. Kana hutongi wao is in the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost. So even in our dispensation, tinotonga hutongi wacho huri patatu. This is the legislature, the executive, and the judiciary. And even in a family situation, kuna baba na mai na mwana. Even in our kitchen, mafiwa edu matatu to support the pot that feeds the family. So you touched all those things. And what I am going to say to the comrades is that this dispensation yamuri kuona pano inotaura nemazita akawanda. Vamwe vanoti ijunta, chokwadi kana muchida kuti ijunta because we are all trained persons. But there is nothing we can do. Inguva yedu ndisu takaiswa training nevakuru vedu and ndisu vatabata matomu manje. So there is nothing untoward about it. Zakadar, Your Excellency, you explained in full to this gathering that the first thing that we must look at is to bring food on the table. That we must develop our agriculture. And Mukapa, Muyenzaniso, Mashonaland West. Mashonaland West is the basket, food basket of this country. And then you even went further and say over and above that, kune mining, kune cherwa, everything that we have, our natural resources underground, they must be exploited towards the empowerment of our own people, towards the empowerment of our youth. Because we are here today as their leaders, but just as what we were cadres, we were soldiers, but today we are leaders. So they will lead tomorrow. So we are preparing the ground for them. You also touched, Your Excellency, about the infrastructure. Let me first of all talk about manufacturing. Now, mati mimi zvese zvatichawana pakurima, zvatichawana pakuchera migodi, zvese zvinofana kuita kupi? For beneficiation. They must go to the factory. We must manufacture goods that we are going to use and goods that we are going to sell to other countries. And for this to happen, there must be infrastructure. Infrastructure yakakwana, migwagwa, zvese, so that we get access. All those things that inoita kana kurima kana kuchera, they must be accessible. So economic development, that's what we are here for. And we are going to achieve that. So that we leave you at a better level.
Mataura zvakawanda kuti a lot of countries vakuunza mari development. You send us as your twicees to visit quite a number of countries in India, Japan, Europe, Spain, and Portugal. We went there and we explained what we stand for, and they are ready to come immediately after elections. But what is important, chinokosha kupfuura zvese runyararo, there must be peace, because when there is peace and unity, there is development. Pasina izvozvo, there is nothing we can do. Vavengi vedu, they are looking at us. They listened to you, which it means we want a free, fair, and credible election. They want to know whether it is going to be free, fair, and credible. And our enemies are out to provoke us. So it seems because we have got all these multitudes, we don't have to fight with the minnows. Isu tinofana kuti tivaregere vachingohukura, as you said, vachingohukura. It's just like a jackal. A jackal will howl at the rising moon, but the moon will never stop in its course. So, Your Excellency, ndinoda kutenda ndakamirira vatungamiri venyu, your subordinates or your lieutenants, kuti matitira basa, matirovera ndima. Even if we are now going to address our rallies, pachedu musipo, we have now got the template how to talk to the people. We have it. So, and on behalf of the people of Mashonaland West, ndoda kukutenda zvikuru nokubuya kwenyu kuti muzoonane nemutungamiri wenyu. Vachikupai gwara why you have got to vote ZANU-PF. It's not a question of just being a member, but why you have got to ZANU-PF. You're voting ZANU-PF for economic development, for your betterment, and for a better, brighter future. Your Excellency, zvese izvi zvinoitika kana tine runyararo, as I said. So between us or amongst us, we need to love each other. Where there is unity and peace, there is love. Kana kusina rudo, hakuna peace, and there is no love. Even in a family situation, as we go to. So noda kukutenda for having spared your time, your precious time, to come and be with us now, from Mashonaland West. And I'm very happy about myself, because in I think I need to be credited for that. So ndagona, and ndagona saizozo, which means I've learned a lot from my principal. Nemiwo, you must learn a lot from your principal. Tisanyadzisa musangano wedu weZANU-PF, tisanyadzisa our leader, tisanyadzisa vanhu vese vatakamirira, vanhu vese vanobaya vatevedzeri vedu nokuita zvisina kururama. Ndatenda. Thank you. Maoko Mdenga, Vice President Vataura, and hey, Shakare, Chibong, Mururunya Murizo, Papa President Mataka Tsikamuno. Nokuti tichiripo sema MP ndema vanduna varipo pana patesta nduna toda kutenda vengi mayuthi akazara zvekuti toda kutenda chairman ziyambi magona basa iye zvino takuchikumbira isu tese tinoramba takamira takagara
mwezi